Welcome to Mfamba Nyore TV. Tadzoka nezimwe nawo dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pane mapictures amai Kichimombe ari kutenderera pasocial media. Saka chatunganga chifane kuseka chiti ya imbavha idzingadzife. Mai Kichimombe akadonha paipa patrack yekujere achiendeswa kupi kukoti. Zvinova izvo zvasekesa chatunga chiti imbavha idzingadzife. Hatina basa kudai adonha akatyoka. Zvinova izvo zvataita kuti nevazukuru vambuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati iye hopefully this show is not just another distraction and hopefully it's not the latest season of catch and release. Munhu mumwe munhu adaro vamwe varikuratidza kuti aiwa chinenge chitsotsa ari kutiza nyaya dzekukoti because kukoti vanonoti aiwa akuvara asi zviri kunzi haana kukuvara zviya zvazviri serious. Mumwe munhu auya akati koma leg in hanzi maleg iron would have avoided that kudai makamuisa maleg iron. Mumwe munhu akati due to the injuries sustained he now requires evaluation to stand trial. Mumwe munhu akati ko asi maleg irons akapera here such serious crimes deserves one to be in double leg iron sana job scala. Munongoziva mega vanhu vari kuchema chema kuti maisa job scala maleg in mukaisa hopewell maleg in vanhu vasingatombofi vakatiza muchitadza kuisa Mai Kichimombe mbavha yekupedzisira. As we all know nana Sewikine ndo vakakonzeresa zvese izvi asi ari kupi Sewikine ari kuDubai ari kuenjoya akabuda zvakachitodedzera kuti inini ndiri main actor hapana zvavanondiita. Saka Mai Kichimombe adonha zvaita kuti vazukuru vambuya naenda vanakirwa afeni kuseka vachiti bho dai radonha rikatyoka kana kuti kutofira ipapo mbavha dzekupedzisira mari dzese dzivari kuba team yevarakaZANU-PF. So guys handizivi kuti munoti kudini hazvo asi ndo nyaya yatanga taiva nayo isusu seMufamba Nyore TV kana tikatarisa tinongokudzai kuti hapana nyaya apa kuzvitisa dziri kutiza kuti dziende kukoti dziri kutiza kuda kusungwa. Saka ndosekera muchiona dzikita mastaira esaya imbavha yekupedzisira Mai Kichimombe akangwarira padii. Mukatarisana naPanganai vanga vari toriko ikoko mbavha dzega dzinosapota naPanganai anga ari toriko ikoko kukoti kwacho. Mukatarisa ndo vanhu vaya vanenge vari very close kuna ED. The list goes on. So thank you so much guys. Handizivi kuti munoti kudini hazvo asi tiya tingakudzendeyo kuti Mai Kichimombe dzakadonha zvisingaite. Mukatarisa nemarebera adzakaita dzonodonera pasi imi dzinoita kunge dzichatyoka musana pamwe idzo dzadzi kifunga kuti dziri kuita mastaira ekuactor but dzinogona kunge hadzo dzakuvara kwete zvekutamba. So ndonyanga tati tikuigrei. Thank you so much guys. Musakangani kusubscribe to our channel. Tichananga tichikupai more and more malatest anenge achiitika muZimbabwe. Mai Kichimombe dzadonha zvisingaite zvinova izvo zvasekesa vazukuru vambuya nenda. Thank you so much.